mai ibasa. Kurera, kukudza, kuchengeta mwana harisi basa riri nyore. Asi tinozoona kuti basa iri rinenge rapetwa zvakanyanya kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Muchirongwa chino tinotarisa matambudziko anosanganikwa nawo nanaamai vari kuchengeta vana vane urema. Asiwo tinopembererawo zvakare umhare, ushingi, ugamba hunanaamai ava nokuda kwekuti basa ravanoita harisi nyore. Nhasi uno pachirongwa Twice a Mother tiri kuTenward uko kwatasangana nemudzimai anonzi Primrose Mutanda ane vana vatatu uye ane makore 34. Gotwe rake Wayne ndiye ane urema. Ngatisanganei namai Wayne. Turikuona makarima chaizvo. Ndipo pege ngatibe umwe munda muombe. Kune umwe uri kubani. Saka tikuyazotika kuno. Pachinongo takakungoibva chete. Tataziva tikazodya chibage. Mai Wayne, mungatitsanangurire here kuti muzoziva kuti Wayne ane dambudziko riri pari. Makazviziva madzoka naye kumba here kana kuti makangoti muchisununguka mwana nyumva mataudzwa kunzi mwana uyu ane dambudziko? Aiwa, mwana ndakazozviziva ndatodzoka kuno kumba. But panga patova nenguva. Asi kuti dhokota anga angambotsanangura kuti jaundice yaaita mwana anogona kuzodai. Saka musazoshamisike kana mukazoita sei mukazoona mwana akudaro. Saka ini ndakazozviziva mwana anga atova pa6 months. Ndopa ndakazozviziva kuti mwana wangu ane dambudziko. Akatanga kuchema pa4 months, 5 months. Pandakadzokera kureview achitina 6 months ndipo ndakanosvika vanhu vatsanangura kuti mwana wangu asi kukwanisa kugara, asi kukwanisa kupinduka. Ndipo vakanditi sedambudziko takambokuudzei kuti mukazoona mwana wenyu achidai rinenge dambudziko rinenge ratotanga pamwana. Ndokuzozviziva kwandakaita kuti mwana ane dambudziko. Kana muri kutaura kuti mwana aichema pa4 months, pa5 months, mwana wese anochema. Kuchema kwekwe kwasiyanei? Aiwa, kwaya kwakanyanya. Kwainyanya zvekuchema zvekuti chiro kamupa mukaka, chiro kamugezesa. Saka ndamboti maybe mukaka wangu mushoma here, asi kuti umuti umpe porridge anga ari mudiki. Saka andinonge ndamupa porridge. Saka ndaingoramba ndichingoyamwisa. Asi kuchema kwacho kunga kusingaite sei? Kusingaperi. Masikati, usiku zvese aingochema. Zvese. Andi mwana pa3 months kandi paunotanga kuti utanga kumugarisa. Iwe tu ukamugarisa, iye aitosimuka. Saka zvaindinisa kuti konei. Asi zvekufunga kuti kwakanzi nadhokota kuchazova anogona kunge achizoita dambudziko hazvina kubvira zvambopinda mandiri. Hazvina kubvira zvapinda mandiri. Ndengoti mwana wangu atori right. Saka pandakazodzokera kureview ndipo vakazonditsanangurira kuti aiwa takatambokuudza izvi ndo dambudziko racho. Ipapo ndipo ndinoda kubvunza kuti munoziva kuti ukanzi zvichida zvinozodai so kana kuti hazviite unongochiti zviri right. Machizonyatsoziva kuti mwana ane dambudziko makazvitora sei? Nanhasi zvinondiremera. Zvinonditora kurema ndiri kuireperai. Zvakaita zvichitawo nani. Asi nguva iyoyo hamuna kuzvigamuchira. Handitori. Makaitei? Ini changu chandaita kuchema. Nokuti nanhasi ndikazvifunga dzimwe nguva ndinongozoguma misodzi yakuyerera. Kuti konei nei Mwari zvakazosvika pakudai. Ini ndakapara kuti mwana akarwara. Zvandakatoona kuti mwana ari kuita sei? Ari kurwara. But paakapora ndinonge ndatarisa kuti mwana ndozvazvichazova. Akarwara papi apa muchangobva kumusununguka here? Muchangobva kumusununguka pa day 4. Ndipo pandakaona kuti mwana ndakaenda kuchipatara chazvokumbudzoka 3 days. Ndakazonarira day 4. Ndipo ndakasvika kuti mwana wenyu ane yellow ende kupi? Kuhospital. Ndichienda akati mwana wenyu ane jaundice. Ndibva ndagara muhospital 1.5 weeks. But pa 1.5 weeks papo mwana akatadza kuyamwa. Akatadza kufema zvakanaka. Ndipo vakamuisa munonzi kalaiti keke vanomuisa keke. Achibva azonaka akatanga kuyamwa, mwana utauri webudisawo voice kutochema. Ndikuti akataiwa mwana wenyu araita apora. Saka ipapo apo ndakatozvika kuti mwana wangu aita sei apora. Mwana adzoka kumba kubva ndaenda gara. Pesa. Ndakanyerwa review yangu kuti mosodzoka naye ku6 months.
Pandakazodzokera ku6 months manje ndakunovatsanangurira kuti ndo matambudziko andiri kusangana nawo but kuchema kwari kuita ndiri kufunga kuti maybe mukaka mushoma ndipo vakazonditi aiwa pamwe pamunoda kumugarisa iye haasi kuzvida saka ndo zvimwe zvinoita taite sei achemi saka pavakazonditsanangurira futi kuti mwana wenyu anotoda kuti aitwe physio kuti pamwe kuda zvinogona kutiitira zvakanaka kana karamba achiitwa physio ndakatomboyatsovabvunza saka dokta muri kuti mwana wangu uchirema here kana kuti muri kuti udii akati aiwa zvandiri kutokutsanangurira ndi zvekuti mwana anogona kuva neurema humwe hwacho hunogona kuzopera kuperesesa kana kupera zvishomawo kuti akwanise kuzvibatsira saka nyaya yephysio ndeyekuti akwanise kuzviita sei kuzozvibatsira iye pachake kuti azive kuti ndinoenda kuchera mvura yangu ndonwa kana kuti ndakunzwa nzara ndinotora chikafu changu pakati hamuchamuitiri zvese zvese kana kuti mauda ndanda yekutoileti munosimudza bhodzi mwana anokura ndo matsanangurira vakandiita kusvika ndazotanga kuenda kuphysio. Weini mwana wenyu wechitatu inini samai zvakuremerai mukambochema nanhasi mati muzvingwa mumuswe dzinotombobuda ko baba vakazvitambira sei nevamwe vana ava zvinovaremera kozi vana vachingofunga kuti mwana uyu kurura kwakangoita nguva diki iyoyo ndiko kasvika kuti asvike pakudai here zvinombotovabata vamwe vana ava muombe akutozvinzwisa kuti mwana wedu ari kurwara mudiki uyu ane nguva imwe nguva anotomboti mama ndipei ndimusimudzei ndiende naye kana kuti simuka ufambewe unoita maune ndozomudza kuti aiwa mwana wedu asikuita maune patiko zvinoakuita achitozvinzwisisa kuti mwana wedu asi kuita maune. Dzimwe nguva tinoona isusu vamwe vanhu unobva wati izvi zvika izvi hazvisi zvega izvi dzimwe nguva munomboti ngatimboendai tinofamba tinzwe tinonamatirisa mwana imi makambozviitawo here izvozvo? Ndakatombozviita nekuti ndandisina kugamuchira kuti zviriko saka ndikuzoramba ndichienda kusiyara kuphysio kuya kuya pandakatozoona kuti saka zvinhu zvakadai izvi zviriko nhai hazvisi zvokuti unonzi waroiwa kana kuti waitwa so kutongori kurwara kuriko ndakuzvinzwisa kuti kurwara kuriko but kuti zvizonyatsopinda mwoyo mangu inini kuti mwana wangu ndo zvaari ipapapo ndo pane nyaya. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Mumhuri mukaita mwana ane hurema munowanikwa matambudziko akawanda. Ndeape matambudziko ari kusanganikwa nawo namai Wayne nokuda kwekuti Wayne ane dambudziko resipi? Ndingati kunyatsotaura nehama chaiko tichinyatsowirirana. Vamwe vakazvigamuchira vamwe havana saka vai vanenge vasina kuzvigamuchira vana kuti kunge pane zvandakaita toona uchiti kumhuri kwavo hazviko vanenge vasina kunyatsozvigamuchira kuti mwana anorwara ane urema hwakadaro. Vamwevo vakazvigamuchira kuya kunyatsoshanda chaivo kuti ndinoshanda inotoita zvekuruka musoro saka kuti uzoti uri kuruka munhu musoro iyoyo pachako tinoti hazvito ndondiruka mwana munhu musoro tuseke ndagedza maoko ndakumboyamwisa mwana munhu haatodiwa saka zvinhu zvakadzokera kumashure izvozvo kuti nditi ukunoruka uku une mwana kozi mwana wangu anochema zvekuti uchema kana atotanga kuchema hapana chanichaita saka hapana paangada kuti anga ari kwa2 lines wombomusiya womboita zvako hwana waya kochiyamwisa mwana wako izvozvo ndakadzokera kumashure chaiko. Then pekugara musi wakutanga wakalandlord wedu vachizoona kuti ndo zvine mwana munhu achakazoshaya kuti angati kudii asi haana kunyatsokuda kuzvifarira kuti
saka munozogara pano sei, saka mwana wenyu akazodai, vakazongobva vati siwa achiri mudiki mwana. Vozi vanga vamukamuenzasi kuti anze kwandakazomboona kumwe anga akufura mahwindo, anga azodai, zvakangowanda zvavanenge vakungotaura. Pekuti kusatorara chaiko usiku handikwanisi kurara nguva yakareba zvokuti ndonyatsorelaxa kuti ndakarelaxa nenyaya yemwana. Handina nguva yekunyatsozorora. Wozi nguva unochiita pamwe wakuda kuzororawo iye anobva amuka. Iye mwana wacho kutowana nguva yekunyatsovata kuti mwana akanyatsorelaxa zvokuti mwana anogona kunzi 2 hours akarara kana 3 hours akarara zvinoita vamwe vana. Haadaro. Anorara nguva diki amuka. Nguva diki amuka. Nokuti anogara ari pazamu nguva nenguva. Saka kuramba uchingodhonza. Bozi kunyarara kwake izamu. Pasina zamu haanyarari. Ko pane chimwe chikafu ichi anodya here zvimwe zvikafu? Chinhu chaanotonyanya kudya iporiji nesadza. Zvimwe izvi haanyatsozvidya. Kunyangwe adya kudaro anongoramba achichema chiri achingoda kuyamwa. Achingochema achingoda. Angoda kuti uko ari ukamisa chikafu muromo, ukamisa spoon yeporiji, ukaneka kutenda kuti zamu ngaritetsei ngariuyi. Dzimwe nguva mukukurukura nevamwe vanototaura kuti upenyu hunobva hwatochinja, zvekuchinja zviya kana mwana mumba muine urema hurimo. Imimi munokwanisa here kufambidzana nehama kana kuti kana kune zvaitika munokwanisa here kuenda? Kwete kwese. Zvinobva nokuti inzvimbo ipi yauri kuenda. Kana muri muno mudhuzewo ndinokwanisa kuenda. Zvinobva nekuti nenguva kuti inga function ine nguva yakareba sei. Wozi kuti ndizoita 2 days ndiri panzvimbo 1 nemwana pakazara vanhu. Nekunetsa kwanoita handizokwanisi. Asi kana zviro zvongo zvangonzi uyai kuno 2-3 hours ndiri pane vamwe ndinokwanisawo kuenda. Ndongonoitawo nguva diki ndobva ndaita sei, ndobva ndabva zvangu. Kana kuti zviri kuzongotoita emergency inhamo, hauzotadzi kuenda kunhamo nekuti une mwana. Unoenda. Asi haisi nguva yekuti zhinji yangu ndinenge ndiri pane vanhu nemwana. Vanongoona kuti aiwa mai wenyu waya panhamo. Asi nguva zhinji unongoti ukadai wapindawo mumba nemwana wako kuitira kuti munoziva kuti vanhu vanoda kuonesesa. Umwe akati asati akugarana nhasi, asati akukambirana nhasi, ane chiko iyeyu. Saka zvimwe zvacho zvine zvakutondibata. Saka ndozoona kuti aiwa ndikaenda kana pane vanhu paya ndongogarawo nguva diki ndobva ndabva zvangu. Mataura nyaya yekuenda kuCRU. Zvakakubatsirai chii mimi kuenda kwamuri kuita nawenyu? kuCRU kwakandibatsira zvakanyanya. Kuti pandaisangana nevamwe vana vane matambudziko sawenyu, zvaita kuti nditobva kuti nangu ndine dambudziko, asi wandaona uyu anenge ane rakati kureiwo kudarika remwana wangu. Nokuti pano pamwe pandainyatsoona kuti handizivi hangu kuti wangu dambudziko richazosvika papi kana kuti richazoguma sei. Asi shoni ndichirwadziwa nemunhu unoziva kuti munhu akabereka mwana ane 8 years ari kumupakisa. Chinhu chandakatenda Mwari, chandakanyanya kutenda Mwari ndibva kuCRU umwe musi ndasvikako ndakaona vamwe mai vaifidha mwana wavo chikafu. Aitotadza kutomedza yogurt. Asi ndakangoti Mwari mazvitanyi bhozi wangu poriji anotodya. Saka zvakandibatsira zvakanyanya kuti ndinochema dambudziko asi kune vamwe vanotore dambudziko rakadarika rangu. Koko pamunosangana nevamwe munombokurukura here? Munokurudzirana here? Pane nguva here kuti munototi mukutaura nemamwe madzimai kwakandikurudzira? Tinotokurukura nyaya yekunamata kuti kudai ngatinamatei uye tive nerudo rwakanyanya kuvana vedu, nekuti zvavari izvi zvinotoda care yakanyanya. Haisi nyaya yekuti unongoti ndamupa sadza adya ndakutomuvharira mumba mubozi adya sadza akaguta hana aiwa. Poto uchitomupa sadza womudongorerawo uchiita zvauri kuita. Kana ukamubatidzirawo makatuni pafoni kana paTV kana pai ukamubatidzirawo, upoto unoti mwanangu zvandamusiya ari mumba akagara zvakanaka here, akarara zvakanaka here. Saka tinonyanya kukurudzirana nyaya yekuti vana vedu ava ngatinyanye kuvada zvakanyanya, kuvabata nerudo. Handingagoni kunyatsosanangura kuti nditi rudo rwakaita sei. Yese vamwe vana ava tinovada nerudo, but ndozototi Wayne Water akabuda akaenda kuboho obviously anotongodzoka zvake. Wayne akarara mumba, asi zvaakarara ndazombomuchinja were side nekuti agona kupinduka yega. Saka ndozvinhu zvatinenge tinyanya kukurudzirana izvozvo. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemo
Tisangane zvakare chikamu chinotevera. Muchikamu chapfuura mai Wayne vataura matambudziko avari kusangana nawo. Ndezvipi zvekuti vanoti ivo vakabatsirika nazvo zvinokwanisa kurerutsa mutoro wavo. Kwete ivo vega, asi zvinozorerutsawo mutoro yana amai vazhinji vane vana vane hurema. Iro sekuti tikawanirwa kana maproject ekuita zvinogona kubatsira kuti unenge wakuita zvinhu zvako uri panzvimbo imwe chete uine mwana wako panzvimbo iyoyo, uye ukawanirwawo pekugara paunenge uchiti panapa ndakagara, hapana noya chizoti ko naimi mwana wenyu zvaazodai azotyora maruva angu, azopinda muflower bed mangu onai zvaazoita, pekuti panenge pakasununguka. Chiro pakava padiki but pari pekuti hapana nozoya kuzokuvhunza zvakawanda, unenge uzoti ko naimi mazoregerei mwana achidai, mutore mubvise ipapo muise pakati pakanakawo. Ndinose kuti zvingatibatsira kuti chiro stress chaiyo inoita ishoma. Kuti pamwe pacho unenge wangofunga kuti naiwe mwana wangu zvapwanya maruva evaridzi, nendoti pavari kusvika vachati kudii. Wotanga kutozvibvunza nekuzvidavira, pamwe vari kutosvikawo vasina zvavari kutaura, kuti vachasvikawo nezvavari kutaura zvakawanda. Asi iwe unenge watova nestress, paunotovaona paya unenge watova nefee. Saka ndozvinhu zvandainyanyikumbira zvokuti tikawanirwawo pekugara kana maproject ekuti tinoita nezvimwewo zvekungoti unobata-bata. Senini ndinoita zvekuruka musoro, nditi pamwe ndinogona kuti zvekuruka musoro sezvizvi zvakutondinetsa kuti nditozviita, asi ndikawanirwa kunzi pamwe ndanzi ita zvekubika, uchibheka makeki uchitengesa, handinosi kuti zvingava nekukanganisa kwakanyanya kuti ndiite izvozvo. Uye kana kusona, unokwanisa kuti paanorara paya iwe usona, hauchasone uchimhanyiswa, unotosona ndoti oraiti chinhu chenyu chematiti ndikusonerei, ndinoita 3 days nacho. Iwe unenge uchiziva kuti une nguva yako yekuti uri kukavha nguva yei. Zvasiyana nekuruka musoro kuti ndakatokumirira akatogara kudai kuti kurumidza shamwa ndoda kuenda kubasa. Kana tichienda kuchikoro tichikura, imi muchienda kuchikoro, ndezvipi zvakuti maishuwira kuti ndoda kuita muupenyu wangu? Inini ndaishuwira kungozviitira nemaoko angu, especially kusona. Handakazoshayiwa wangu mari yekuti ndirambe ndichiita izvozvo zvekusona tiri kuchikoro, asi ndakambozviitei. Saka ini kusona hangu ndikaona nondiendesa kuchikoro, kunzi chidzokera kuchikoro unoita zvekusona, indoenda ndichimhanya. Ndichimhanya chaipo. Tsanangurira zuva renyu rakamira sei, munomuka nguvai, moitei, uye pamunenge muchiita papa mwana anenge ainani, mune munai makamubereka here, mune muchiita sei? Inini ndinomuka na5. Ndamuka na5 ndinotanga kugadzirira mudiku yaenda kuchikoro. Kana uyo atomuka, Wayne atomuka, muombe ari form 2 anobva atotora mwana. Ini ndochiita zvinhu zvangu zvese fasta kuzoti ndatsvaira, ndasuka, ndawacha, ndapedza. Uyo anozoenda na11. Ndikanotomunika shuwa kuti paanozoenda na11 ndofanira kunge ndatombomura washini, ndofanira kunge ndatotsvaira, kana kuri kuaina ndatoita sei, ndatoaina. Ndakutongozoti iye anozoitawo zvekubika-bikawo zvaanokwanisawo.
kana kuzongotsvaira-tsvairawo wozogeza uendawo kuchikoro. Takunzwai muchiti mwana anochema. Asi kana achema kudaro kana asiri pazamu, ndezvipi zvimwe zvamunoshandisa kumunyararidza? Ndinomuratidza makatuni kazhinji kana kutamba nematoizi. Ndinotogara pasi ndatoti zvimatoizi izvi ndichimutambisa, achitamba nematoizi anokwanisa kunyarara. Paanotamba nematoizi anenge akagara kuti akazvambarara? Aiwa, ndinotomugarisa nditomubata. Bhozi ega kugara atokwanisi. Kuzvambarara kwacho kune nguva. Kuti azoramba akazvambarara azviiti. Saka pamwe pacho ndomunasa nesaidziwo ndichimutambisa, ndikaona kuti aiwa saidhi raneta ndomugarisa ndichingodaro. Ndozvandinoita. Wayne ane gore ne6. Tinoziva kuti papo dzimwe nguva mwana akatodedza mama nekudedza vakoma vake. Wayne ane mazwi raata kuburitsa? Hana kana wedra anoburitsa. Saka ionewa kungotiwo paya akati kuratidza kukakurezva kaya. Iyo ndinotobatsiridzawo kuti pamwe angaziva kuti ndaida kuti mukoma. Unoda mukoma Tina, unoda mukoma Walter. Ndo zvandinenge ndichitongoita, but ipo pachako anenge asina wedra abudisa. Asi kuti ini pfungwa dzangu ndo dzinongondudza kuti anga ari kuti kungofunga kwangu. Saka ndozongomubatsiridzawo nekungomuti akati ndototi Walter uri kudiwa naWayne. Saka ini ndotozona kuti pamwe dando zvaanenge achitofunga here. Bozi pandinomuchedza kuti Walter uri kudiwa naWayne, paati hapa panga akatosvika Walter uya kuti tinashe uya akasvika, anobva takutosekerera. Kuchechi munoenda here? Kana muchienda akagamuchirika here mwana? Kuchechi ndinoenda, ndinotoenda. Vamwe vakazvidhashira, vanondizivavo vakazvigamuchira tongozona kuti vane dambudziko ravo remwana. Vakatongozvigamuchira, vanotomubatawo. Pamwe vacho ndito ngatimbonamataiwo nedambudziko, ngoto mwana Mwari vamusimbise. Munoziva kuti kuchechi isusu hedu tinonamata ZCC. ZCC munoziva kuti kunoitwa zvemaprofita zvezvi. Saka vanombotaura kuti zvakazodai, asi kuti inda kutongozvigashira kutongotaiwa kurwara. Saka tongonamatirawo mwana zvatinongoita. Dzimwe nguva unoona vamwe vanoti vakaenda nemwana kwenguva kunoita kuma-exercises, wozonzwa munhu achiti ndakazviitira nungo inini. Imimi kuma-exercise kuri kukubatsira ichi pamwana? Ini kuri kundibatsira zvakati nyanyei. Uzi mwana wangu anga asina kurekana kutobata. But iye zvino ukatomuti ochino, ura ana achitozama nepaanogona kuti dai ndasverera ndaita sei ndachibata. Saka zvino zvandakatonoti ndo chinhu chandakanyatsokuona chiri chakati chinjei paari. Saka ndakatofara nazvo ndikati zvaambogona kakuita kakugona kukasverera. Saka mangwana kugara achatogara chete, kufamba achatofamba chete, zvikanonoka asi zvichatoita. Mataura imimi kuti kuenda kwamaita muchisangana nemamadzimai kwakakukurudzirai zvakanyanya. Tinoona vamwe vanovharira vana mumba, vamwe kuma-exercise ikoko havachaenda, vamwe vakanzi itai zvakati uyai tisangana havadi kusangana nevamwe. Kurudziro imimi yamungade kupa kuna vamwe ana amai vane vana vane urema? Ini ndinoti hangu ngatisanyanya kuviga vana vedu kana kuviga dambudziko, nokuti nguva yauri kuviga dambudziko hauzivi munhu achakubatsira, kuti uchabatsirika sei. Saka kana ukakwanisa kusheyawo nevamwe, even stress inoita ishoma. Saka ndonyanya kuudzira kuti aiwa ngatisavharirei vana mumba kuti mwana wangu handisida kuti mai nhengo vamuone, kana kuti mwana wapa next door asatamba naye. Iye ega ngaarambe kutamba naye, but iwe wamubudisa pachena. Even mwana wacho ukaramba ukangomusungirira, atirase kuti chiro kunetsa kwacho, chiro kukura kwacho handifungi kuti anganyatsokura zvakanaka. Ndokurudziro yandinopa kuna namai. Dzimwe nguva tinoona anamai vazhinji vachichema kuti ana baba vanovha kuti kwedu hakuberekwe zvirema, vobva vasiya mhuri. Imimi zvamungade kutaura kuna nababa? Ini ndinoti kuna baba dai vari vamwe vanzwisisa kuti hakuna munhu paanga apply kuti ndoda chirema kana kuti ndoda kuita zvakashata. Aiwa, munhu wese anotozvive neshuviro yekutozvara mwana wake atori normal, anotozvifambira achitozvitambira. Saka
kungopawo kurudziro kuna baba kuti ngavangozvigamuchira ndo zvinenge zvakupa Mwari. Tinokutendai kuva nesu pachirongwa Twice a Mother. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya.